ngizwa izwi lakho Nkosi ngizibiza ngizengi hlambe gazi lilomsindisi wami ngizengi hlambe gazi lilomsindisi wami ngiyeza Nkosi ngiyeza kuwe ngigeze ngibehle egazini lakho ngiswele amandla wenu nawe impela eyami zila ihla zwelize ibe mhlophe eyami zila ihla zwelize ibe mhlophe ngiyeza Nkosi ngiyeza kuwe ngigeze ngibehle egazini lakho ngibizwa nguJesu othando lukhulu ngithethe bekuthele wezulwini ngithethe bekuthele wezulwini ngiyeza Nkosi ngiyeza kuwe ngigeze ngibehle egazini lakho tumo kuligazi loni kalomusa tumo inkosi Kristu manda etu tumo inkosi Kristu manda etu ngiyeza Nkosi ngiyeza kuwe ngigezwe ngibehle egazini lakho ngiyeza Nkosi ngiyeza kuwe ngigeze ngibehle egazini lakho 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 egazini lakho. Genesis 8 verse 16 kusvika pa 21 ndo parichatura dzidzo chedu chenguva ino. Tisati taverenga timbonamata Ishe tomutendai nemukana wokuverenga shoko, tokumbira chipo chekududzira nechipo chekutsanangura nechipo chekuteerera. Kana zvapera zvese vanhu vasimudzire renyu zita ndo rakafanira remunhu rikangamwike naJesu tanamata. Amen. Genesis 8 verse 16 kusvika pa 22 or 21. Budai muareka iwe nemukadzi wako navanakomana vako navakadzi vevanakomana vako pamwe chete newe. Budisawo pamwe chete newe zvipfuwo zvose zvenyama zvinewe zvinoti shiri nezvipfuwo nezvinokambaira zvose nezvinokambaira panyika, kuti zviwande panyika, zvibereke zvive zvizhinji panyika. Ipapo Noa
Verse 18. Akabuda iye navanakomana vake nomukadzi wake navakadzi vavanakomana vake pamwe chete naye nemhuka dzose nezvinokambera zvose neshiri dzose nezvose zvinofamba panyika namarudzi azvo zvakabuda paareka. Noa, verse 20, akavakira Jehovha aritari, akatora dzimwe mhuka dzose dzakanaka neshiri dzose dzakanaka, akapisira zvipiriso zvinopiswa paaritari. Jehovha akanzwa kunhuhwira kwakanaka. Jehovha akati mumwoyo make, handichazotukizve nyika nekuda kwemunhu, nokuti kufunga kwemunhu kwomwoyo womunhu kwakaipa kubva pauduku hwake. Handichazorovizve zvipenyu zvose sezvandakaita. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Musoro weshoko unoti kana murove wapfuura, after the flood. Mukati meupenyu kune mafloods akasiyana siyana. Omwe akasangana nemafloods edivorce. Yakatanga sekutamba, munhu achiti ndichabva pano, akazoona pauya chikonzi chakanga chine matsamba akanga achida kusainwa kuti ataridze kuti munhu ari serious. Akambozama kunzvenga nyaya yacho kusvika atoona kuti panapa zvatoipa, ndokubva vatorambana, mapepa akabva rugwa. It's a flood. Hamane flood ine chekuita nekufirwa. Mukati meupenyu vaifunga kutenge tiri tese kwenguva yakareba, ndokubva paitika disaster, ndokubva umwe ashaya. Even panguva yekushayikirwa iyoyo vaifungidzira kuti zvichapera nekukasika, asi zvakatora nguva. It is a flood. Vamwe vakasangana neflood yematambudziko akasiyana siyana mukati meupenyu. Zvino tine denda ranetsa chazezesa pasi rese, raita kuti mamwe matenda avande mukati memadengu, zvekuti kunyange denda iri rega razezesa pasi pese, mamwe matenda abva akangamwika. Ndikutaura pamusoro peCovid-19. Iflood yakakura kwazvo, kukurukura hungoapotswa. Iflood yakakura. Payakativinga flood iyi zvaita sekunge ndezvekutamba. Ndo patakaona kuti haisi nguva yekutamba nayo, nengari yekuti miviri yakanga ichiresponda kutaridza kuti pane chapinda chisiri chepo. Munozviziva imi kuti kana zvangodaro ukatariswa ukaonekwa kuti zvirokwazvo utachiona unabwo, unofanirwa kuzogara kumba kwako. Ende panguva yekugara kumba kuna vanozviwisisa, ndikandite uchapupuhu, kuna vanozviwisisa, munoiswa mumba menyu inoita sekunge house arrest. Muchipinda imomo, chigwere hachizvizive kuti hamuna shuga, chigwere hachizvizive kuti muchada kutenga masamba. Munenge murimo, munopiwa mazuva 10 kana pane nguva yakaoma ndiyo nguva yoyai. Chegumi cheurwere chiri kuwanikwa paCovid. Munhu anoramba hake kubvisa chegumi, but uchaona kuti unopedza mazuva 10 uchikaunda kuti zuva rimwe nerimwe dai mazuva akwana. I remember that time very well, kuti ndini ndakanga itaridza kuti ndine tusimba bichana. Ukabuda mukitchen, ukatora zumbani panze, ukabhoirisa, ukaita mashizha emugwavha, ukabhoirisa, ukanatira, ukatora chakati nechakati, vikisi nezvakadaro. Inde chandakadzidza ndechekuti vanhu vekwedu vanoziva kubatsira, handi kunyepa, vanoziva kubatsira. WhatsApp inenge yakazara nemameseji, mameseji ane concoction. Anokutaurira kuti torai chakati, manatira here, huma yakatsva ikapenya nekunatira. Vamwe vachiti itai after 1 hour ega ega, muchinatira nemvura inopisa. Wakaisa zumbani, wakaisa zvese, mashizha ese. Kune shizha here rakasara gwendo guno handizive. Iflood iyoyo. But chimwe chinhu chandakadzidza hangu, handisina kukupai mhosva, chandakadzidza hangu mukati meurwere hweCovid-19 ndechekuti zvirokwazvo
paunenge uri paisolation unogona kutoisoletwa chaizvoizvo. Ndada kukubvunzai kuti paya pandandiri paisolation makafunga kuti chingwa ndaichiwana kupi? Handisi kupai mhosva, nda kuti mungoona kuti chingwa ndaichiwana kupi, kana mamuchiti anga ane chimodo fulawa yacho ndanga nchiitora kupi. Muri kuzviziva here kuti pakanga pachida kuti panoda munhu anonotenga zvinhu achisiya pagedhe ipapapa. Handisi kuti zviitei, ndiri kukuudza experience yandakasangana nayo. Chandakaona ndechekuti vanhu vanokutumira mameseji econcoction but havakupi concoction yacho. Vanokuudza kuti boirisa mashizha ezumbani but zumbani racho hapana. Ndoda kutenda mufundisi wangu akandivigira zumbani. Do you know, pastor, I don't want to mention him, do you know, pastor, kuti that day pamakaya nezumbani, zumbani was goridhe that time, ende vakadriver. You can imagine kuti ari kungouya nekapaper bag kemashizha but akapisa petrol 3 kilometers kuuya 3 kilometers kudzokera. I valued that. Ndikakoshesa chinhu icho pamakataura kuti ndasiya pagedhe. Ndakarangarira mazuva aya apo painzi munhu kana nemaperembudzi vaisiya chikafu voridza bhera kuti ndasiya chikafu, baba voinda vonodla vonodzokera vovanda. I remember that day ndikutaura neumwe mukuru wekubasa pamakaya nekamuchina kaya kaoxygen kaya. Money is not what I'm talking about here. The value might be very small, but nguya makawa nekamuchina kaya mukati pastor ndasiya pagedhe. I respected that. Even up to now I can visualize muchirudza uta muchiti ndasiyapo. Let me talk to someone. When the flood ichirova, you need that support. Unoda vanhu vanokutsigira panguva yakaoma. Vamwe ndinozviziva kuti mainamata but pane nguva yekusvinura moacta. I don't want to lie. As I speak, varipo vachiri under this disease, vakarobwa nacho, vari mukati medzimba. Musangotumire list yeconcoction, musangotumira kuti panodiwa mashizha echakati. Mambovhunza here kuti mashizha acho anawo. Vamwe ndovanokudza zviri complicated, vocabulary ekuhealth. Moda kuti munotenga mapirisi akati, munotenga mari yacho iri kupi? Ngatitaridzei rudo vanhu vaMwari, ngatitaridzei rudo gwechokwadi. Panguva yeflood, you need somebody to carry your load. As I speak right now, pane vazhinji vada kuassociata nevanhu kana vachinge flood yapera. Panguva yari kutambudzika havaoni, vanotiza. Vamwe vanongoti I'm praying for you, but wakambotsinzina here kunamata. I remember a group of people were praying. I told our pastor, we are praying. I am a result yeminamato yevanhu vaMwari. I want to praise the Lord for that, because kana une timu yakakubatira munamato, musuya Peter paakapinda mukati mejere, kereka ina kunyarara, Lord release Peter, Lord release Peter, until heavens yakashekwa neminamato. Minamato yekereke inosheka misasa ya Satani kuti vanhu vazhinji vapone kusvika pavari nhasi. It is because of prayers of their friends, prayers of their pastors, prayers of their church members. Minamato maelder. Ndoda kukubvunza munhu waMwari, panguva yari kutambudzika zvakadaro, ndiani ari kuzviziva? Usangosafa uri wega. Kana pane chinhu chimwe chandakadzidza ndechekuti this disease rine stigma inotyisa yekuti munhu haadi kutaura kuti anacho, iye achifa nechemukati. Handizivi kuti zvirombofamba sei. Nai kuzvipatara imbotiudzai kuti are you sure kuti chigwere ichi chiri kuwanikwa nenzira idzi dzamuri kutaura idzi, kana kuti pane chimwe nju chiripo? Why is it vanhu vanohla kutaura kuti ndinacho sekunge kuuroi? Why is it so? This is why vazhinji vasingabatsirike, vazhinji vanotoparadzira, because haadi kuzikamwa kuti anacho. Akatonotestiwa akaonekwa anacho but anenge achingosangana navanhu. So panapa toda kudzidza ndakuti ndikupei testimony yezvakaitika muupenyu. Takaona ruoko rwaJehovha, hongu kupukunyuka kuripo, but we don't know for how long. But for that time we praise the Lord, because ndi Mwari wamasimba, ndi Mwari weminanda. Vakawanda vakanga vakavata panguva yedu. Waiti ukafonera kuti ari kugomera, ukafonera, pane vazhinji vatakarasikirwa navo, takachema. Nanhasi tiri kuchema nekuda kwechirwere ichi. But I want to show you something. Pane murume akasanganawo nematambudziko.
anonzi Noah akasangana nenguva yakaoma. For many people vanofungidzira kuti Noah aifara ari muareka. That's not true. Noah was not enjoying in the ark. Anga asingafari muark. For one information, unofara sei kunze uku kune mheni nemupande nemvura yasingawisisi kwakusina kumbonaya mvura chigariro. Anoona mvura kekutanga muupenyu hwake ichinaya, kwete mvura yekurimisa yatiri kutaura nezvayo. Vamwe vanoti mvura ikangopenya vanofugadzira, but iyi yakanga ine mupande inotyisa. Mvura yehasha yakasiyana nemvura yekurimisa. Mvura yatinovanda iyaya ndeyekurimisa iya, but iyi yakanga iri yehasha, mheni ichirova. Achinyasa kunzwa kuti iye zvino vanhu vari kuchema. It was a traumatizing situation. Achinzwa vanhu vachichema kunze, tizarurirewo Noah akabva atotaura kuti ina handisi ndavhara. It shows you that he was interested kuzarura, but anga asina power, nokuti mutsa wangu avhakwa. Anga avhara ndiJehovha. Noah akanga arimo nemudzimai wake, nevana, nevarovora, nemhuka dzemusango. Inzwai vanhu vaMwari, unogara seiko nemhuka dzemusango mukati meimba imwe chete? Ndikutaura vana shumba vanga varimo, nzou dzadzirimo, kwakusina toireti yemhuka kuti kana dzoda kuita ndove dzinobuda pashi dzodzoka. Ndo makanga muri mutoireti. Ndikutaura kugara mumba batiri toireti, uchigara imomo kuti vana varovora murimo imomo nemudzimai. What a time inorwadza. It was a traumatizing time. And especially achinzwa vanhu vachichema, nyasataudza kuti vanhu vakufa, and there was wazi, hakusina kana, nothing, hakusina kana mhuka kana munhu ari kuchema. It shows kuti hakusina kana hama pasi rese. Imi muri kunzwisisa here vanhu vaMwari? Iwe akashayikirwa, but ukaona support yemhuri yako. Noah akaita funeral service mukati meareka yemhuri dzake dzese, all friends, everyone, anongonzi munhu papasisina ari muflood. Vakafidha mhukai, chikafu vanga varongedzaimo kuti vazive kuti chinopera here kana chinodini. Mhuka dzichidla vachifidha, vane shumba imomo, vakachengetana imomo. All sorts of animals, vana zvidembo vanga varimo. Rega ndikutaurire, muareka, mungarawa hamunakidziba. Hamuna kidzi. Tine ngarawa dzakasiyana mukati meupenyu, dzekunyasa kuziva kuti hongu ndiri mupenyu, but kune hama dzangu dziri kutambudzika. Hongu ndadya, but sisi vangu havana kudya. Hongu ndapfeka ndachena, but mukwasha wangu nevazukuru nambuya vari kumusha ndaingada kuvabatsira, but ndiri kukonewa. Shungu ndinadzo, dai ndangosvikawo ndanovaona. Iye zvino ndiri kunze kwenyika, kunoku kuri nani, but ndikavarangarira vari kumusha ndonzwa ndichirwadziwa kuti mbuya yezvinovadyei. Nyangu ndikada kuindako, handikwanisi kuinda, handina mapepa angu haasi pamutemo. Ndakangoiri kana ndauya kuno ndikati ndiri kuvanda hondo dzekumusha, but kandikahwa kuti mai vakashaya. I don't want to lie. Usafunge kuti vari kunakigwa vari kumhiri kwemakungwa. Hakuna zvakadaro. Ndokunge njere dzavo dzarasika. Hapana chinonakidza kuti mai vanovigwa, ona funeral yamai pa TV. What is that? Anoona kuvigwa kwamurume pa TV, kuvigwa kwababa pa TV. It's so painful when they can rewind. That's their own ngarawa yavari mukati mayo. But let me talk to you, my brother. Let me talk to you, my sister. There is a time when murove uchapera. The flood will come to pass. Mafungwaya achapera. Wongu zvingaite sekunge chikepe chauda kunyura. Ngarawa yakuda kunyura ichimbosimudzwa, ichirovegwa uko, ichiinda uko, mhuka dzichichema, vanhu varimo vakangobatirira vachingoti ameno, maybe chichatsemuka, maybe chichapinza mvura. Tiri kutaura chinhu chavanga vari chema, chakanga chisina kuvakwa nepurasitiki, but chakavakwa nematanda, kuti maybe chingangonyura imwe nguva chiita sekunge chida kukudubuka, apa mombe dzodai, apa mhuru dzodai. Ende mukati mengarawa makanga mune mhuka dzakasiyana-siyana, noti mhuru pese, but kutaura pamusoro pemhuka dzakasiyana-siyana dzanga dzichema. In life pane zvinhu zvakawanda zvirimo, vana chidembo varimo, nemazimuka mahombe arimo, but usabuda. For an information, kugara muareka kwa Noah
mungarawa kwaNoa yakanga iri issue yekuti aprotektwe. Mamazingarawa atinawo mukati meupenyu is for our protection, kudzivirirwa kwedu. Dei Mwari akakuburitsa mungarawa yako iyo ngade wakaparara, but unofanira kuramba uri mungarawa yako. Hold on, usabude mungarawa yako, ramba urimo. The time will come apo mvura ichaserera. Hallelujah. Mvura yeupenyu iri kukusunda nemafungo ari kuvhuvhuta zvichaserera. It's only a matter of time. Ramba uri mukati mengarawa zvichaserera. One day the Bible says, ipapo Mwari wakataura naNoa akati, Noah, it's time now. It's time that you come out. Oh, come on, church ya Mwari. One of these days, denga richadaidzira, it's time, Zimbabwe, to come out of this earth. Ndikutore ndine nemekudenga. It's time for Africa. Ndikutore ndine nemekudenga. It's time for Asia. The time shall come. Pachabuda mukati mema floods. I don't know, uri mu flood yekurwara, yekensa. Iri kukudya, vari kutaura every time, yave pakati, yave pastage yakati. Don't worry, pane nguva apo murove uchapera. Kana wapera murove tichabuda chete. Vamwe vachabuda pacharira hwamanda, vamwe vachabuda even after this service. God is going to declare chibuda mungarawa. And for one information, anakubuda ega Noa. Amen. Akabuda naiva vanonhuhwa. Noziva, usazoda kubuda wega. Noa haana kusiya chidembo muareka achiti chozondinhuhwira. Mwari akati buritsa zvese, hapana chifanira kusara. Pane zvimwe zvinhu muupenyu zvaunochiti haiwa izvi handisina basa nacho. Kana wabuda usakanganwa kuburitsawo vamwe. This is what the Bible says. Buda iwe nemudzimai wako, nevana vako, nemadzimai vana vako, newe. In other words, Mwari vari kuti kana watenga kubuda, buritsa vamwe. Kana wabuda usazokangwa kubuda. Paunenge wabudirira mukati meupenyu, buritsa vamwe. Kana uchinge wabudirira mukati meupenyu, newe ubudawo. In other words, mukati meupenyu must help each other. Kuziva kwete kusiya vamwe vari mukati meareka. Iko kunze kwanaka. Maitaura kaimi ndiri kukurangaridza muchiti ndikangosvika London, musha wese mapinda kunyika yaKwini makangama. Vakadaro kuna Josefa, kana zvawandiitira munomu zvandaburitsa ndichakurangarira. Patakakangama, kana mabuda sekuru. Ndiri kutaura naBhudhi, makabuda kamungarawa, komukangamwa here, makasiya vana chidembo varimo. Why did you leave vana chidembo nemabharabhara nemhembwe dziri mukati? Muchazozvida zvidembo kana makurarama. Pane pamwe pachoda kunhuhwa kana pane chimwe chinhu chauda kubata. Did you know that kunhuhwa kwechidembo hakusi by choice, it is by design, kuti idzivirire zvoda kuchidla. Hakuna mhuka inosvika kana chidembo akaona kuti paita mhuka anonhuhwa. Actually kana akufamba anosiya mweya wakaipa kuti vasadliwe. Pane kumwe kunhuhwa kunoti protector, kuti tisadliwe nezvinhu zvenyika ino. Saka kana uchinge wabuda mungarawa, buda nezvidembo zvako zvichakubatsira mangwana. You see now, the Bible says akabudisawo pamwe chete naye mhuka nezvakadaro. And then the Bible says iye Noah akata abuda muareka. Ndo patiri kuda after the flood. Kana wabuda muareka. Verse 20, Noah akavakira Jehovha aritari. Akatora dzimwe mhuka dzose dzakanaka neshiri dzose dzakanaka, akapisira zvipiriso zvinopiswa paaritari. So this is why itati kana murove wapfuura. What did you do? Murove zvawakapfuura. Ndiri kureva kuti kunyange usati wapfuura kwauri, uri kuvimbisa kuti uchaita sei. Handimbonzwi mondibatsirawo Bhaibheri munda rinotyisa isango. Ndodaro ndisina kupaona. Handinzwi pakarayigwa Noa kuti we ukavaka areka, kana mvura yapedza kunaya, imi mazobuda uzondiitira zvipiriso. Handipaudzwi. Chandakangonzwa ndechekuti Noa akanzi kana wakupinda muareka utore mhuka mbiri. But pane mhuka dzakanaka dzakachena wotora nomwe. Ndo zvandakanzwa izvozvo. In other words, Mwari vaida kuzivisa Noa kuti kana wapinda muareka uchapinda nemhuka seed yekuti panyika itsva yanichazokupa yanichasika after the flood. Panofanira pane mhuka dzakasiyana. But muareka uchapinda nemhuka dzakanaka nedzakaipa. Let me tell you something.
even machechi edu maareka mangarawa mune mhuka dzakasiyana-siyana. Kune dzimwe, kune hochi imomo muchechi imomo, kune dzimwe shumba dziri muchechi imomo, mune nazvidembo zvirimo, mune mabharabhara nemhembwe imomo, mune mbudzi nehwayana nemakwai imomo, garamo usabuda ba, as long as imwe nemwe iri mukeji mayo because hadzine makamuri for your information dzanga dziri vaisangogara vachisangana umwe neumwe anga ari mukamuri yake. But ndiri kudisappoint yekuti nyaya yemhuka dzakanaka nedzakaipa haina kutanga kumaJudha. Apa hapana Judha apa. Judha mwanakomana wanhingika waJakobho waIsrael. Am I right? Nyaya yemhuka dzakachena nedzakashata yakatanga kare. Noa akatoudziwa kuti tora mhuka dzakanaka, kureva kuti aidziziva. Mhuka dzakanaka nedzakaipa hadzina kuitigwa vaJudha, ndedzevanhu vese. Judha asati aberekwa dzaive dziriko dzakanaka nedzakaipa. This is why the Bible says kana modla mungangodla, ndozvotaura shoko raMwari, mungangodya pamhuka dzinokambaira dzine makumbo mana, dzinenge dzine mahwanda akaparadzana uye echizeya, ndo mhuka yamungangodya. Vara riripo nderekuti you may eat, kureva kuti you might not eat. But kana makuda kudya, tarisai mhuka yacho kuti yakamira sei. Ndimi muri kuda zvenyama, motofanira kutoverenga makumbo. Kana muchida mhashu, verengai makumbo. Kana muchida kuti mudle mhuka, motanga mamira moona kuti iri kuzeya here, ndimune shungu nazvo. Ndozvokutaura you may eat. Amoti ayo chekudla chisvibisi. Chekudla isi nguruve ba, nokuti hainambogara yanzi idliwe. Dai Mwari vakanga vachida kuti nguruve idliwe, dzingadai dzakapinda nomwe muareka. Chakadzipinza mbiri kuti dzive mbeu yezvichaklina nyika nesvina dziri panyika. Chakapinza mabharabhara nemhembwe dzakawanda muareka. Number 1, kuti kana vabuda muareka vagonamata. Number 2, kana vabuda muareka kunenge kusina miriwo, saka vachadla mhuka idzi. Muri kuibata here? Saka nyaya yekuchena kwemhuka hainei nemaJudha, inyaya yemakristu, inyaya yevanhu vaMwari, inyaya yevanhu vakadzikinugwa, inyaya yevanhu vakapinda muareka vakabudiswa. Iwo wabuda muCovid wonodla futi hot dog, kudla imbwa inopisa. Iwo wabudisiwa muareka. I don't want to lie. Iwo wabuda muareka uri kutungidza futi mudzanga wefodla. Andini uchivindi chako chandityisa. Munhu akabuda muareka waakusangana futi negirlfriend. Iwo akabuda muareka after the flood. What do you do? Musure meflood wanga kufa nguva sober. Of all the people, Noah said, yes, after the flood, the first thing that I'm going to do, come on church Amwari, let me preach my brothers. The first thing I'm going to do is not kuti ndibereke vamwe vana. Handisi kutsvaka kuti ndiwanani wakafa. Handisi kuzoita tuwa kutarisa panyika panga panaka. My first assignment is worship. Oh, how I love Jesus. Noah after the flood, he worshipped God. Akashumira Mwari. Ringe ndichadzoka bana ndimbotaura umwe mfana futi akasangana nemurove. Mwakasangana nemurove ndiNimrod. Yes, he was not there, but akararama after the flood. Nimrod yanga iri shasha. He was a hunter. Anga ari murume aida nyama. Anga asiri munhu murume wekutamba naye. Anga ari murume aizikamwa pavarume vese. Actually panotoine legend story yekuti Nimrod aitoti kana ndikakanda museve mudenga unotobaya imwe ngirozi chete. Denga ritsika yakaiti ndikakanda museve mudenga unotobaya imwe ngirozi chete. In other words, anga ari murume anga ari so precise when it came to hunting. Aisainda musango akadzoka asina usavi. Variko varume wakaita sana Nimrod, varume veusavi veprecision. Handisi kuti musadya baba, ndoda kukutaridzai kuti after the flood Nimrod akavaka Tower of Babel. After the flood. Why did he build the Tower of Babel? He built the Tower of Babel as a sign of fear. Aichka kuti murove ungangopama. Gantaure newe. Pane vanhu vakawanda vakapukunyuka mumirove yeupenyu, but vakaita upenzi, vakavaka matawa ekutya. Hamwe vakabvunda vakaenda ung'anga, hamwe vakabvunda vakatanga kudhakwa, hamwe vakabvunda vakatanga kuita chocho. Kana uchinge wabuda mumurove, what do you do? Nimrod akavaka tawa akatoti vadhara vedu, vadhara vedu vakarohwa nemurove because vakanga vakavaka dzimba dzisina kureba. Ini ndoda kuvaka imba yakareba.
And then yobva ita mastori. You know, I'm talking about a story building during the time of Nimrod. Hapasi nhasi, hapasi pano, hapana maskyscraper nemaladha ariko emeshini aya. Aizviita manual. Zvese zvaitwa manual. Vachiumba bhutumini, vachiita namaoko, vachiita makamuri, mastories akanga akareba, kusvika aronga kuti ndoda kuti isvike kudenga. Kunobaya mudenga chaikubaya kudai. Kana ndikanozva Nimrod ndobva ndanoona kuti kana munhu akasutswa nemweya wokutya anoita zvinoshamisa. Dakara denga rati uyu munhu uyu mukaverenga zvakanaka inototaura kuti denga rakati ngatindei tinoona vavake. Nokuti zvavafunga kuita vanozviita. Gentlemen and ladies, handizwisisi. Ndidenga ari kuti zviri kurongwa nevana vari pasi apa. Vakaramba vachizviita nekubatana kwavakaita vanotosvika kuno. Zvoreva kuti zvaitorehwa kuti ari kutoinda mberi. Nimrod aisamira, of course angadai achiri kuvaka kusvika nhasi, aidakara akafa asina kusvika kuparadise. Poza usvikike netirawere nemadhaka atiri kuvaka, hakuna chinosvikako. Hakuna zvitundu musere zvinogumira padhuze apa. But kune chigaro chamesiyasi uye akagara kurudyi kwababa, hakusviki tekinoloji yekunoku. Ikoko kuchasvikwa nevachadzikinurwa naMwari, vachapinda mukati memazambara. But denga riri kuti uyu murume uyu akashinga ari kuvaka rusvingo, ndobva denga radzika. Vamwe vanobva vati Mwari akaconfusa, you know, mitauro yevanhu ava. Ndoti no, God is not author of confusion. These people were confused already before they built the tower, before God came down. Mwari asati adzika vanga vari confused already. Why? Because how can you say murove was an accident? That's confusion. How can you say unoda kuvaka zvekusvika kuna Mwari? That's confusion. Saka Mwari akangouya akabvisa protection yake pavanhu, ndokubva confusion ikabva yabuda pachena. Did you know that we are confused already? Kungoti ndiMwari akaprotecta. Tiri mazungairwa tese. But Mwari nekubata kwaakaita totoita vanhu kwavo, kusungatai kudai ndiJehovha. Kuita mucheno ndiMwari, mazungairwa aya hapana munhu apa. Kana Mwari akabvisa protection, nyika ino inoparara in a second. Kutogona, ndiri kutaura idi ichekei mukati meshoko raMwari. Mberi kutoinda kana mweya waMwari wabviswa, there will be disaster. And then the Bible says Nimrod akatanga kunamata zvifananidzo pa every story achinamata zvifananidzo. Every pakamuri imwe neimwe achinamata zvifananidzo. It shows that he was confused. Did you know that vana Nimrod vakawanda pakati pedu vanovaka masvingo musure memurove? Unoti iwewe kusanamata hakusi kuvanga rusvingo iwewe. Iwe wakanga wafa neCovid. Kusanamata hakusi kuvaka rusvingo, ndokuvaka taweruka, ndokuve Babyloni kwacho. Babyloni atiri kutaura yakabva pana Nimrod. Confusion. Unofunga kuti zvauri kuita zvekudya nezvegumi zvaMwari, munhu akapukunyuka muCovid uchiri kudya chegumi unoda kutanga wodziwa, ndo confusion, ndo Babyloni kayo. But Noah built an ark of faith. Nimrod, a tower of fear. Let me say to somebody, musure memurove unovaka chii? Unovaka aritari yezvipiriso here, kana kuti unovaka tawa shongwe yekutya? Noah akati ndabuda mungarawa nekuda kwaJehovha. Harisi simba rangu randiburitsa mungarawa. Saka the first thing I do is to build the ark, the altar of sacrifice. Let's get to the altar of sacrifice in a little while. Tikozona mataneme. Yaimirirei. Ukaenda pa sanctuary, muchaona kuti panga pane imba yakanga ine makamuri maviri. Kamuri yekutanga yainzi holy place, nzvimbo tsvene. Kamuri yechipiri yainzi most holy place, yakanga yakakamurwa pakati neketeni. But usati wapinda pa holy place, panzvimbo tsvene, waipinda muvazhe, muruvanze, courtyard. Mucourtyard mamune midziyo miviri. Mudziyo wokutanga wawaiwana uchingosvika padoor, wakanga uri mudziyo wezvipiriso, ark of sacrifice. And then uchibva ipapo wainosvika nekamudziyo kakanga kari kabhavhu, kadhishi kekugezera makumbo nemavoko, usati wapinda mu holy place.
And then in the holy place mamune midziyo inokwana kuita mitatu inokosha. Mudziyo wokutanga wakanga uri kunorth wanga uri mudziyo wechingwa, zvingwa zvekuratidza zvakanga zvichimirira Jesu sechingwa cheupenyu. By the way, kunorth ndokwakanzi naSatani, ndichasimudzira chigaro changu kunorth. Saka chingwa mukati mesanctuary chakaiswawo kunorth because anogwisana naSatani is the word of God. But kuruboshwe kwakune mwenje yaimirira witnessing, kuparidzwa kweshoko. Jesus is the light of the world. Aimi muchava zvapupu zvangu kana muchinge madla mopupura, kana mapupura monamata. Boziva pane kamudziyo kezvinonhuhwira keminamato. Saka waiti ukabva pashe paaritari yezvipiriso woenda pabhafu, wabva pabhafu wonopinda pashoko ofista, kana waguta wonoparidza pamwenje apa, kana wapedza kuparidza wonamata, kana wanamata wonopinda manje munzvimbo tsvene-tsvene. Kana wapinda munzvimbo tsvene mamune mudziyo umwe chete munzvimbo tsvene-tsvene, mamune the ark of the covenant. Imomo mukati macho mamune mabwe emirayiro yaMozisi. But pamusoro pe-ark of the covenant pane chivharo chakanga chiri chepure gold chakanga chakaumbwa pamusoro pacho ngirozi dzadzakatarisana. Pakati pengirozi pakanga pane chadzera chaibwinya, chaihlisa, chainzi chakaina glory. Ichocho ndo chaimirira the city of God, chigaro chaMwari. Let me move forward mbishana. The ark of the covenant yaimirira kuti ndiyo glorification. This is where we will be with God. But muimba tsvene-tsvene ndo maimirira kuti we are sanctified by the word of God. We are sanctified by Jesus as the light of the world. We are sanctified by Jesus' prayers, the merits of Jesus. Hatiponeswi nemabasa edu ndo muimba inonzi holy place. But ukabuda pashe Teresa waisanga ndikamudziyo kanogezesa. What can wash away my sins? Nothing but the blood of Jesus. Haticheneswi nemvura dzemunamato, haticheneswi nemvura yemuprofita naapostora, tinochenesiwa nemvura iri Jesu Kristo, in the blood of Jesus. Ndo paimirira kugezwa zvitema zvisingaonekwi. This is why yakanga yakaumbwa negrasi. Grasi yaiti ukaisa gumbo waiona zviri pasi pegumbo. Saka muprista aiti kana asvika ipapo aiti ndachena. But painoisa gumbo mukati mebhafu aona svina yakanamira pasi petsoka. Pane dzimwe tsvina hama dzangu muna Jesu Kristo dzatafamba nadzo for a long time. Tinofanira kuinda pachibhafu chekugezera. But dududzaneni uinde kumukova nonosangana the ark of the altar of sacrifice. Ndo yakaitwa na Noah. Yaimirei the sacrifice of Jesus. Yaimirei the cross of Calvary. Listen very carefully. Yanga isiri mkati me holy place. Yanga isiri in the most holy place. But he was outside the house. Why? Jesus akarowegwa outside the city. Kunze kwe guta. Ndugu akarowegwa. Even this is today. Toziziva Golgotha. Really outside the city of Jerusalem. This is why kuchizonzi. Iye akarowegwa kunze. Achazoonekwa ave mkati. Iwo vasina kusvika kunze havapindi mkati. Teresa, kana usina kusacrifice upenyu hwako paaritari yezvipiriso haupindi mukati. Vese vakasacrifice. Oh, how I love Jesus, because Paul anotaura 12 verse 1 yavaroma, ndinokukumbirisai hama dzangu netsitsi dzaMwari kuti muise miviri yenyu zvive zvipiriso zvipenyu zvinofadza Mwari, ndiko kunamata kwenyu kwemwoyo. Vese vasingafi havararami. Kana ukasafa kunze kweguta haupindi muguta. Teresa, vasingazvipiri pana Jesu Kristu hatiraramiswi nekugona, patoraramiswa nekuda kwaJesu akafa pamuchinjikwa. This is why the Bible says Mwari pawakati vachifema kufema wema wezvipiriso zvaNoa, Mwari vachifema ndobva vati hold on Noah, handichaparadzi nyika nekuda kwemvura futi. Let me ask you a very simple question. Uri kufunga kuti Mwari akawabhura yeng'ombe? Mwari achiwa munhu wemombe kuti wakanaka? Mwari akasinga munhu wemombe panguva hii. Mwari ainzwa munhuwi of the precious blood of his son Jesus. Ndiye akanga ari seri kwemombe. Come on, church ya Mwari. Ndiye akanga ari munhuwi wakawikwa nedenga. Denga rikati handichaparadzi nyika futi. So unoparariri? Iye Jesu akatifira. After the flood, Noah sacrificed. After the flood,
Nimrod built an altar, a tower of Babel. Ndikupei nhodo yandoda kufamba nemi. Ukaona muupenyu uchida kubuda muareka, iwo murove uchiriko waparara. Did you know that kuva muareka nguva yemurove zvakanga zviri disgusting, just as it is a disgusting thing kuva mumimba yamai usati wabudamo. Ngatimopinda mumimba ndoziva kuti tese takabudamo, but ngatimbomuvhenekai tione kuti mumimba yamai makamira sei, kanjani, muri comfortable here, unenge wakapetiwa urimo, but uri kuumbwa. Kana ubuda ubudi wakapetiwa mani, haubudi wakapetiwa. Kana wakubuda unobuda uri rume. Kundiona ndakadai ndakambenge ndiri zygote ndichisemesa, even pandakaberekwa vanhu vakaita zvekubata nemucheka vachipukuta vachigezesa. Hold on my brother, ramba uri mimba 9 months asati dzakwana. Imwe mimba yemunhu kunetseka in life ndo mimba yako. Usabuda. Mazygoti ese anobuda hararame, vese vanobuda mimba isati yakwana havapone, vavhunze. Vakabuda vana gava mwedzi havana kurarama, but vese vanomirira kusvika 9 months akwana. I don't know, sandivhunze, handizivi kuti 9 months ndirini, but it is good to be there until the time is up. Kana nguva isati yakwana usabuda. Ukabuda nguva isati yakwana panze panopisa. Ndibokuvhunza mumvunzo, sei munhu aberekwa achiberekwa konzi anofanwa kuchema? Chii chofanwa kuchemedza munhu? Uri kuvhunzwa kuti chinoita kuti usacheme chii iwapinda panyika inochemedza? For information, munhu ari mumimba yamai vake ndimomo ndo mutoireti imomo, ndimomo zvese zviri momo. Mai ndo vanenge vachituta zvese, but kana achinge abuda akufa abuda kunyika yakakura. Pane nguva dzatinge takamanikidzwa neupenyu, but kana achinge tabuda tinobuda kunyika yakakura, from small to bigger. You see now, from narrow to wider. Unoziva kana wakubuda wabudisiwa. Iwe Noa paakanga ari muareka vanga vakatsokodzerana, ndo zvanga zvauda Nimrod kuti vanhu vatsokodzerane futi. Mwari akati zadzai nyika. Kana wabudisiwa uchazadza nyika, uzadza pasi. Unoziva kuti mwana kana achinge abuda panze anoshamisika nezviripo, mhepo akuiona ega ndeakugona, saka achizopfekedzwa manapukeni because ari munyika odla. Hapana chikoro chekumwa chinodzidziswa mwana. Kana angobuda anoziva pane mukaka, anotosveta chete. It shows that Mwari ndimwari werugare, ndimwari akanaka. Kana akuburitsa mimba yamai vako, sveta. Pane zvofanwa kusvetiwa newe, haukuna kuramwa uchiti nambe ndirimo, mama kandipeta, mama muchindiita sei, muchinda nini kwakati. Wabuda imwa, unofanirwa kumwa pashoko raMwari uzive kuti Jehovha akubudisa. Did you know that there are some things not restricted, but kana chinge tabuda tichaona mbiri yaMwari yakanaka. Tiri pakanyika kanaka. Ndikandikutaurire kanyika kanaka imimba. Tirimo, tiri mumimba. Kunyange zvakamira sei uri mimba, uri kudhiraivha uri mumimba yezygote. Hazvine kuti une benzi kana kuti une zimota rinotyisa uya yezygote. Tiri munyika, tiri mumimba. But one day when the labor pains come on church yaMwari, nyika ine yauda kubereka masentimita ava padhuze. For your information, mwana pane achiberekwa, makamboona here kuti zvinoitika? Mwana kana achiberekwa muchiti mimani achinakirwa achiti ndakuberekwa, anopetwa. Kuti mwana anofanirwa kupetwa kuti aite straight. Mbabvu dzichi, pane zvinhu zvinotipresa kuti tinoponeka, pane zvinhu zvinotipeta kuti tinoponeka. Hold on, hakuna kurambiramo. Peteka, but kana wabuda ucharovora. Chakaita kuti urovore kupetiwa uchibva mukati memimba yamai vako after the flood. Ndo pandirika mushure memurove chii chinoitika. Kana murove wapfuura, what do? I want to submit to us this morning or afternoon, I don't know, actually it's always evening. Tiri murima, whether ari masikati. Good evening everyone. Muirima ratiri tese, whether AM or afternoon, this is darkness. Because chinyika chine darkness chinechi. Kana wabudisiwa mumurove woupenyu, what do? Do you build a tower of fear or build an altar of faith and sacrifice? For an information, it is better to worship after the flood than to fear after the flood. Your fear ngarege kubvisa pana Mwari, but let fear
ikuwedzere rutendo muna Jehovha. I want to pray with the knowers of today kuti pastor, pandakabudisiwa naJehovha pasi padukuba, nanhasi ndikacheuka ndinoona nyasha dzaMwari, misodzi yangu inoerera, ndanga ndaenda. Ndisi kutaura newe, ndikutaura nemunhu anoti ndanga ndaenda. Ini kumira kwandakaita panapa ndanga ndaenda pasi, kuenda chaiko, asi kunoti ndaenda. Ndoda kutokuudzawo futi wanga waenda. And then what did you do? Kwete kutenga mwarika, but kutaridza kuti wabudisiwa naJehovha. Ndiye akakuchengeta muareka. Panguva yemurove yese akakuchengeta. Wabuda manje. What do you do? Worship God. Don't build a tower of fear, but an altar of sacrifice. Chechi ngatambudzika. Yoripo. Wabudiswa murove. Kambani yako akabudiswa murove. Mama akavhara. Hamana kuzombovhura futi. But uchiri kungenga. But haunenazvo. Uchitori nechigaro chako munguva yeCovid. Uchiri kunzi good morning sir. Uchine Makiwa yeoffice. But what do you do with that? Uchiti wewe zharamba zvakadaro. Kunyepa kuya. Nyepa. Tiri kusangana paSodoma neGomora. Uri kuti wewe Mwari akati haparadzi nemvura, kwete kuti haparadzi. Akazoparadza Sodoma neGomora. Zviri heavy. Kana ukasadzikinugwa, ukasaziva zvawakaitigwa pamurove, pamoto haupukunyuki, unonosarako. Ishe wokudenga tomutendai mangwanani akanaka, masikati kune umwe, manheru kwatiri tese. Makatidzikinura Baba, tatiri mumurove yakasiyana siyana. Kwaivhuvhuta. Vamwe takapinda murukodoya goupenyu. Tikaona rima, tikaona kuti zvapera zvedu. Dai zisaive nyasha dzenyu, tikadai tisi pano, but makatichengeta. Toda kunamata, takatsamira panyaya iyi yaNoa, kuti iye pamakambudisa akaziva zvekuita. Hamunambomuudza. Chiri kuita kuti tide kuudziwa, hatina kubuda. Vakabudiswa mumurove havaudziwi zvekuita naMwari. They will know what to do. Tikunamata tipewo common sense dzaNoa, kuti mhuka idzi dziri pano hadzisi dzese dzembeu, pane dzimwe dzekushumirana nadzo Mwari. Mari dzese dziripo idzi hasi dzese dzekudla, pane dzimwe dzekuindisa kuna Mwari. Tidzidzisei kudla nemi, nokuti ndima tibudisa mumurove. Baba tokutendai, ivai nemunhu wenyu omwe achirimo, murove uchiripo, but vachengetedzei mumurove. One day pavachabuda, kana vabuda vocheuka voti Ebeneza ndiMwari watisvitsa pano, muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you.